Wana Tungwarara nana Chivhayo vanhu wakaintroducedwa to a mini mafia kana kuti tuma mercenary tuvanhu twakangotengawo tupfuti, then nenyaya yekuti mukuru wechigananda ndiye ari kutonga mukuru wavo, they just think kuti tuma mercenary twavo tunongopinda muZimbabwe patunodira and do whatever they want. Chavasiri kuziva ndechekuti almost 40% of Zimbabweans vari kugara, especially in South Africa, they are well trained to do whatever zvavanokwanisa kuita as far as kana nyaya dzepfuti is concerned. Ingori nyaya yekuti hadzibvumirwi kupinda muZimbabwe chete, but we have well trained comrades vari muSouth Africa, ex-soldiers vanobata pfuti zvekuti handei, wakapinda mumasecurity sectors, vamwe magadhi, vamwe vari kuita cash in transit, vamwe vari kurana masecurity companies, vari well versed, vari strong, wekuti even kurevolution vanoticonsulta kuti kana vakomana maremerwa, as long as muine mukana wekuti tinopinda sei munyika, havashayi zvekuita. So vana Tungwarara, they think kuti they have monopoly of those petty games dzekuvhundutsira vanhu netupfuti twavo twekuvakota mayuti. But the other thing which they don't understand is vakomana ava vari kutungamira revolution vane strategy yavo iri watertight, yekuti even Mnangagwa paari izvezvi akangonyarara akangoti vakomana itai henyu zvamunoita, inini ndakundikana. Waakutongotraya kupana-pana ndivana Tungwarara ivava, nana Chivhayo nana Tagwirei. Tagwirei anyarara futi because akazotozoona kuti munhu waakatemba Mnangagwa wacho is powerless. Power ramaoko emacomrades. Ndosaka muri kuona paakuverengwa Riot Act, even mitemo yaakuchinjwa, expenditure yegovernment yaakunzi ngaikatwa. Mnangagwa anoda kuspenda kane cabinet yake nana Tungwarara ivavo. Kusiyiwa kwavari kuita vachiita zvima 4ED zviya inhau yekuti mari itenderere munyika, because mari yacho ndeyekuba. If we don't allow kuti mari iyoyo iende kuvanhu, nhasi vanga vaine chiprogram chematicha chiya, and they thought kuti they are buying anyone. Ndiani ticha anoda kuvhotera Mnangagwa? Ndiani ticha anobhiliva muna Tungwarara? Ndiani ticha anobhiliva muna Nachivhayo? Ndiani ticha anobhiliva muna Tagwirei? But pane imwe information yekuti vakuru havabvumidzi kuti tiibuditse, but Zimbabwe ndeyeduka. Saka pamwe pacho pane macomrades anenge ambotibatai 6 pack, tinobva tafarisa tobudisa chokwadi chiripo. Anonzi comrade Chiwenga uya ndiye president wenyu as we are speaking today. He is now in charge. Angova maprocesses chete. Dai Mnangagwa ari president akaenda kuAmerica kuunga uko, hapana kwaachaenda achinomiririra nyika. Zvinhu zvachinja. Ndiyo inonzi house arrest yaane muchinda wenyu uya. He doesn't have any moves. Ndosaka muri kuona anotaura ndiwo vana Tungwarara ivavo, vana Tagwirei, vana Chivhayo vachingorotomoka vari kwavari ikoko. Asi macomrades haasi pakumhanya because power ramaoko avo. Ndo chinhu chamunofanira kuziva, haasisina chinhu Mnangagwa wenyu yavo. He is gone. Saka izvezvi kana mukamuona nemotakedi yenyu, butsurai, nothing will happen to you. He is gone, that guy. That much you need to understand. And we are going for 2 serious weeks, the demonstration of power, starting from Monday.
because macomrades azosvika pakutsamwa nawo nenyaya yemamoves avanga vakuita. They were moving so fast ka. So ututwana Tungwarara doesn't have a political background. Haana politics dzaanoziya. Angofana mudhenda wekuti they are in politics at mess. Ongosvika ongonzi munhu ari kunzwirwawo tsitsi kupinda politics onzi ngaite secretary general weparty yakaita seZanu PF. Macomrades muri kuona zviri zvinhu zvinoitika izvozvo. Do you think kuti that happens? Macomrades aya akatarisa aya pachienda kuti chidhindo chinenge china mudhenda asina any background repolitics kunze kwekupinda pazvigaro zvekunzwira tsitsi. Wana Tungwarara vaya, do you imagine one day Tungwarara achiholda a political position yekuvhoterwa nevanhu? Makamutarisa imimi. Those are the last kicks of a dying horse. Sekutaura kwamboita Comrade Traore Maskati kuti huku yaMnangagwa haisisina musoro, irungopaparika ichingoendawo. Saka mukaona ichipfanha musavhunduke, kana pasisina musoro hapasisina. Mnangagwa is powerless now. Macomrades are now in charge. Ndo mamirira akaita game. Saka mukaona pese patichinge pachingonzi tiri kuremekedza waMnangagwa dzaromance dzekuti process nenyaya kuti nyika yakakura haingokandidzwani kunga muri kukandirana zvidhina, asi madecisions atochinja. Awa vakomana awa apart from kumhanya zviri legendary, pachasungwa vanhu zviri serious pataakunonangana napo apo. Asi we have 2 good weeks dziri serious dzataakunotarisana nadzo nenyaya yekuti the decisions are already made. Apa we are not preempting, we are talking of things which are on the ground now. Ndo zvinhu zvataakutaura. Saka anyone anenge achitaura kuti tiri kusaidi kwana Tungwarara, there's for ED, havasiyei vatarisei. List riya rakabuda riya, they are not playing those comrades. Hanzi maartist aipiwa madonations anopinda papi, muchavaona kuti vanopinda papi mujeri. Ndodaira kuti maZimbabweans nenyaya yekachikoro kamwe katakaendeswa kemaBritish kasina that critical thinking, we just try to analyze things at top level. Wotaura iwewe kuti kana munhu wadonaterwa zvinhu zvekuba uchinyatsoziva kuti nyika iri kutaura each and every day, macomrades ari kutaura each and every day kuti regerai wakomana, iwe woti hanzi this is a donation saka handingairambi, wagota kamoto mbavha. But the new dispensation is coming very soon. Ndo pamuchatsanangurirana kuti wanopinda muchitokisi sei. Saka izvo hatichazvidiscuss a lot of things, asi pachamhanyiwa and the people are going to be arrested. Zviri legendary. Zvaya zvokuti unotiza uchienda kuna Dubai, regai timboona hedu hanzi ndiri kunoona mwana wangu munyowani kuDubai. Oh, it's fine. Asi kumacomrades ari kumhanya chinhu ichi. We don't want a situation yekuti vakomana ava they will be allowed to get out of the country. Kana vasati vaungana munyika, better kuti chinhu chimbomirwa. We need them to be inside the country. They need to answer. They have a lot of questions dzatinadzo which they must answer. Iwo zvigananda izvi havakwanisi kutiza sezvakaita vamwe. Abuditsa zvigananda kana tiri kuti time yeaction signal yauya, munhu iyeye mutengesi is the enemy of the people. Even kana ikawa new dispensation, anyone abvumira zvigananda kubuda paborder is an enemy of the people. Macomrades, vanhu ngavabatwe as per agreement. Vanhu ngavaiswe muchitokisi. We have questions dzatiri kuda kuvabvunza vakomana ava. They must answer. Because if we don't have answers, emabatiro avanga vachiita basa, hatichinge tauraya nyika. Saka pamberi nerevolution, macomrades, pamberi neunit of purpose, mirai panzvimbo, musasumuke sumuke. Chinhu chakabatwa kuti dzvi. Tinotenda.